Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, Nyaya Yerufu Rwemukuru wenyika yanetsa yatekeshera mazuva apfuura aya. Pane advert yaitenderera yanga yakanzi makorokoto happy birthday, papaiswa message nyama pekupesera mapazonzi may his soul rest in peace. Vamwe vakati military iri kuda kuti afe, military iri kuda kuti mukuru afe, chakazoti chino nechino, pakataurwa mashoko akawanda akasiyana. But pane mashoko azondishamisa inini zvangu, andavhundukawo ndatosangana nawo zvikanzi hanzi ndiChamisa akanyora message iyoyo. Ndikashamisa kuti ko Chamisa kushanda kupepa nawo futi chii chiri kumbonyasoitika. Meno zviti zviri kufamba sei. But zvisine panapa ndine mashoko aeditor achititsanangurira kuti zvakafamba sei, zvakamira sei, uyezve editor azosumuka nabosi wake kuenda kunoona mukuru wenyika kukumbira ruregerero nekumutsanangurira kuti aiwa pane zvakaitika zvakati. Saka vanhu vari kuti iyi haisi mistake, zvinhu zvanga zvakarongwa kuti ndege ichazodonha yanga ichifanira kunge ine mukuru obva afira ipapo, message yozobuda. Handizozivawo zvangu ipapo kuti zviri kufamba sei, but sezvamunoziva tofamba nedingindira rekuti umbowo tinofamba tichikuratidzai zvinhu zvacho. Ndichakuratidzai message iri kutaura kuti hanzi Chamisa ndiye akanyora message iyoyo ari kuda kuti mukuru afe, mukuru wenyika. Ndakuratidzai video remukuru ari kuita saira editor achiapologize kuti aiwa imistake. Handitika munoziva nyaya dzachitongodzifambira toda kupai sezvadziri. Handitika right, ndogara ndichitaura kuti ndine mufana wangu anonzi Pande Rhythms. Pande Rhythms ari kurova gospel yakaipa kupfuura baba Harare. Endai munomunzwa. Ndiri kuronga interview yake, ndiri kuya nayo panapa, mozvinzwira mozvionera mega. Tombosembla 1 or 2 3 music yake mufana wangu uyu, mozvionera kuti aiwaka mufana wechibaba ari kuita sei ari kurova ngoma sengoma. Handitika right, vanhu vakawanda vari kundifonera vachibvunza nyaya yegwenzi iri. Guys, it's not me who's selling this gwenzi. Gwenzi iri kutengeswa nanyari nani nafochi, ndo vasikana vane manhamba ayo ari pascreen ayo. Handizoziva kuti nhamba dzangu muri kuzodzitora sei, because panapa tiri kutaura nezvemanhamba ari pascreen patichitaura nyaya dzegwenzi iri. Handitika saka kana uri muSouth Africa kana munyika dzakatenderedza, bata nhamba idzo dzakanzi South Africa idzo, wotaura nani nafochi. Kana uri kuZimbabwe nenyika dzakatenderedza futi, bata nhamba idzo dziri apo dzakanzi +263 idzo, wotaura nani naNyari. Ndo vasikana vacho vari kutengesa gwenzi. Gwenzi rePhytomed igwenzi rinoshanda, igwenzi rinobatsira zvinhu zvakasiyana. Ukaita maronda asingapore, ukaita mudumbu, ukada kucleana system, ukaita zvirwere zvepabonde, ukaita dumbu hombe, zvese rinoita sei rinoshanda. Handitika saka bata vasikana ivavo voita sei vokuitira mudiginyira wacho, zvinhu zvako zvoita sei zvoenda kumbera. Handitika right, interview miraito not interview. Pane advert iyi, let me show you the advert first. Advert iyi yakanetsa mazuva apfuura iri kutenderera chekuti pano aya ndo mashoko ari kukonzeresa ayo ari apayo, akanzi may his soul rest in internal peace. Mawana ayo, may his soul rest in internal peace, ndo advert yacho. Mashoko ari kubva kuMinistry of Defense. Ministry of Defense ndiwo vanga vane advert iyoyi vachinyorera mashoko ekukorokotedza mukuru wenyika happy birthday, but mashoko acho azobudawo zvisiri izvo, akunzi may his soul rest in peace. Mashoko aya ataurwa, zvakadaro zvaitika ndazosangana futi nemashoko anaya. Zvikanzi Chamisa wrote that And Chamisa wrote that because he wanted to kill the president of Zimbabwe.
handizivo hangu kuti zviri kupinda papi izvi, akazviwanawo kupi, ari kuzvitora pai, pamwe ane full information mukomana uyu, but ndakuudzai kuti panapa tinongozvitora tobva takuunzirai tokupai sezvazviri. Mazviona izvo zviri kutaurwa zvanzi Chamisa wrote that. Chamisa anenge akushanda kunewspaper, amutori wenhau, hanzi ndiye akanyora izvo, kana kuti adesigner, ndiye akanyora izvo nekuti ari kuda kuuraya president weZimbabwe, wanted to kill the president of Zimbabwe. Amenoti chokwadi varakashere chiko chiri kumboitika mahwana chaiwo mahwani pane zvihombe zvirikuita sei zviri kuvhurika handitika right. Ndisandapinda muvhidhiyo ndikutaura kuti kana uri mugari wemuSouth Africa une kambani yako uchida kurejista kambani zvanyore, wakukwanisa kurejista kambani yako nepassport yako wovhurirwa an FNB bank account. Chaunofanira kungoita kubata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo. Ukabata Owen panhamba dziri pascreen anobva akuita sei, anobva akubatsira handitika woregister kambani yako, zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka handitika right. Rega tipinde muvhidhiyo tinzwe kuti zvakambonyatsofamba sei. Ko vanhu vese kubva kuna chief editor, kuna editor, kuna designer, vese vakatadza kuona pakanzi may his soul rest in peace, kana kuti kazheti kanga kakarongwa handitika. Siya comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unozviona sei, nekuti hapana designer akadesigner zvinoenda kuna editor, zvoenda kuna chief editor, zvoapprovwa nenewsroom yese kuti aiwaka ichi chanaka ichi, newspaper redu ngarichibuda, but vakatadza kuona mutsetse iwowe kunzi may his soul rest in peace. Aiwa handizozivo hangu, hapana zvandiri kutaura, ndiri kungotaurawo kungoti pamwewo vakatadza kuona, pamwewo ndo zvavaishuwira, handizozivo hangu. Let's play the video and hear kuti zviri kufamba sei. The Financial Gazette, one of the stables where I'm the group editor-in-chief, in its current edition of 19 to 25 September, carried a commercial congratulatory advert from the Minister of Defense, which was inserted by the Zimbabwe Defense Forces. So the advert was actually congratulating the president for having turned 82. But unfortunately, we made a mortifying blunder. One of our designers picked up an old template so that she could get the correct symbols and the coat of arms of the Zimbabwe Defense Forces. But unfortunately, the template that she had picked was the one where the ZDF had previously, expressed a condolence message to one of the fallen heroes. And so she removed the old text and put the new text, but without checking that there was still something that she had to do at the foot of the advert, and that was the "May his soul rest in eternal peace." And so we know that a lot of well-meaning Zimbabweans have been able to understand our error. And so this morning, our delegation from the Financial Gazette, we had the opportunity of going to convey our very, very profound and profuse, apologies to His Excellency, his family, the government, and ZDF in particular, and Zimbabweans, about this mortifying blunder that we made at the Financial Gazette. And it was gladly accepted. And so we would like to thank very much His Excellency and his lieutenants, who also what our error was. It was certainly an error. But obviously there's so many Zimbabweans who are hell-bent on trying to twist things and foment tensions in the country over unfounded things. But we are very grateful that the president, who should be the most aggrieved person by this mortifying blunder, he listened to us and gave his other cheek. Because when we were there, he said, "Where are the flowers for the dead man?" By the way, you said that, "May his soul rest in eternal peace." I'm still there. It's not yet going to happen. So we really appreciate the efforts of the government. They have really continued on this path of engagement and building the once broken bridges. We really appreciate that. Right, mazvinzwira mega, mazvionera mega, zviri kutaurwa kuti yanga iri mistake
mistake, yanga iri mistake chete, panga pasina zvinhu zvakawanda zvakaitika handitika, it was just a mistake. Vanhu vanozotaurawo zvakawanda wanda, vanozotaurawo zvakasiyana siyana, but chikuru ndechekuti it was a mistake handitika. Uyo hameno message yaari kunyorawo yaari kutaura kuti hanzi Chamisa, hanzi Chamisa wrote that message because he wanted to kill the president of Zimbabwe. Kuti ari kuzviwanawo kupi, ari kuzvitorawo kupi, ndezvechii handizozivo hangu, but ndonyaya yanga ndangoya nayo zvamanje manje kuti ndikuratidzei kuti aiwaka, it was just a mistake handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.